Hedzino igumidze musabo wesungula zamunophiwa ne-Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega mwina DJ Hati David Chipoy. Stereo music power. Right again, nditi makadi zvenyikana kuti madoswera seko zipo dzakasiyana nditi pasi rose. Ungadero South Africa, Botswana, Namibia, Tanzania, kana mu Zimbabwe, pa UK hapo, kwa America ziri kufamba iri. Andonzi Hati David Chipoy, the Blue Jeans Master, mwanomera moyotewa, apa Blue Jeans Radio pacho, apa UNTP pachitungwiza. Amusu wa 17 July 2020 ando chirongwa sungura top 10 achamunopuwa ne Peace and Love Saloon, the better solution and more value. Akurise Anonzi Amos Tekwani katsa mchirongo pana matene kabakano dziko anzida muvengi wako andi makavota mswe china vani kwa zafo kunobara 6 AM mswe Friday amuka DJ taibasa andobva ndaita ubasa nditi akuti ta patsogolo muri kuzimva bwanji nyimbo zimenezi.
tema pana mazvikanza iwa idaiwo chero wavengi venyu handiti shoko ramwari rinodaro kuti ko mukangodawo nokudai chete ko vakaipava vanodzidzei havakuparidza vapfana vangu ava ngoya ikatingoparidza tose naye Amos Tekwani ipoine moyo wese musingatarisire kutendwa usaoneka kuitira vamwe zvakanaka munokurosangana nesu handiti pafacebook group redu yakanziro Blue Jeans Radio Station kana kutibata pa YouTube channel yedu inonziyo Blue Jeans Radio Station atibate zvakare pa Instagram Blue Jeans Radio Station SoundCloud ndo zvimwe chete atibate ipo pandiri Blue Jeans Radio Station nepa Twitter tichitepfenyura panapa zviri tiri pa Chi-Town pa Unity P kwaseke kana daupinda muzvirongwa kana magrupu epa WhatsApp handiti esungura top 10 bata chief yambongo pa number not plus 276 1245 6700 kana kubata DJ latest plus 276 13437323 kana chairman Sazia plus 277 831 63806 inonziyo Blue Jeans Radio linjani amalangibise ngoma ihlezi ku number 9 sibona ukuthi ngubani lo mana sibone His name is called Give It Munyozi. Other gem called Murudo are sitting on number 9 this week. That's how we do it right here. Every Friday. Oh, Zampela Vicky at Daddy's Day. Stereo music power. Ngoma ihlezi ku number 9 uGift Munyozi ingoma yathona Murudo Anglemthembele kuti ngiphatha kahle kahle kuzawani zonke lapho yakhona Alinjane Cape Town Johannesburg Witbank Rustenburg Brits
Mafikeng Linjani, Johannesburg, Deben, Peter Marisburg, Port Elizabeth, Newcastle, Lady Smith, Kwabutswana Dumela, Parasaipa Gibbs, Francis Town, and Pinda Munyika Baba, Kwabla Wayo, Alinga Velishone Jani, Apaguera Posiris Rufambe, Akwekwe, Apagokwe, Nembudia, and Dino Nakadzika, Kukwanda, Alijani Konangale Kwanta, Bait Bridge, Masingo Motamba, Shira, Apachire Zabo Rufambe, Konobarachi Pinga, Pikita, Makoma, Aquamutare Motamba, and women on this way. Ando ya Panyazura, Pando Sape, Marondera, Machete, Avukren, Aquachenda Mbuya, Monotambe, Murewa Mutoko Munofara Roko, Shamba Pindura, Mount Darwin, Madziwa, Mutora Shanga, Pauzumba Pomuripe, Bunkets, Kobamvurwi, Pakadoma, Pachegudu, Pambari, Zuaraseko, Warren Park, Pamachi Pisa, St. Mary's. Zurufambere questo scomerico con il gatto che poi number 7, quello di Pacamira 6. Number 8, Eric Mandala, boss. Alexa Kenny Chiringa, Boss. Akwanzi Rwendo Rwekure, Atumufambira Nyaya Dzacho anditi, kuti zinyatoti waka waka. Anditi maiziva papa. Ndonzi hati. Tikufambira Nyaya Dzacho, zekuti uraramise muri, iende mberi. Nae anzi tiri kudzifambira kuti zinyatsoendeka kuti murirarame chinge chidya ndeti zuva nezuva zekuti urarame muwane mabasa munange mberi. Tikufambira Nyaya Dzacho zekuti murarame muwane mabasa munange mberi. Peace and love is the better solution and more value. Peace and love is the better solution and more value. Peace and love, yeah, yeah. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. Apa number 7, Chipa Baba Mangungundengu,
legendary paradza imesi nenjera maboys kari kudziko kukangira pakatsvira dzimwe hanzi paunoziva kuti pane gomba iwe wozvipira kuti handonopinda chete aushaikwese saka uriswere kuenda mukwasha wezuva unde anasi ndambomira tora mazita ndokwasa mese makadi zvenyu vari kuzambia munofara here andoreva iyemi vekuzambia rati munofara here kuti ta Welcome to the Blue Jeans radio station, where everybody is somebody. We make sure we cater for all your musical needs. If you are less for gospel music, this is the place to be. There is a lot that is lined up for you. There is the Sungura music, popularly known as Musebe. You will be dancing your way up. And I rest assure you that there's a lot more programs that has been lined up for you. Whatever that you want to do or talk about, this is the place where you can be able to enjoy. Find us on Facebook. Just look for the Blue Jeans radio station. Also find us on YouTube. You will look for the Blue Jeans radio station channel. Subscribe, like, enjoy, and share. Alright, atoziva kuti kuna vanhu vakawanda vakaparana nechirwere cheCovid-19 handiti isuwa tichiri kurarama isusu takatenderwa naMwari tinge tiri vapenyu ko stress ndedzeiko shoko randoverenga rinoti chaunotya ndo chinokuwira aisuwa mwana hatakatodhinwa kare kare ana hatati tombogaya zvekwana saka ndopatora vasungura ndeti kumbobvisa stress kumbokanda mabhachuko wonzomwa chikufunza kuti iwe matambiro ako hauzivi kuti unogona kubatwa nechirwerero kuti haiwe ndikadikitira handiti chotobuda mandiri kana chachiripo ndozvatoitwa Blue Jeans Radio. Mungadai muri kutibata muri pa YouTube channel Blue Jeans Radio Station, kana pa Facebook group Blue Jeans Radio Station, as well as Instagram and Twitter. Thank you so much guys. Ma comments tiri kumaona zviri kuita kana paine vanhu so please chingono subscribe bayo pa channel yoda nditi mutitsigirewo aparadzai mesi nejere maboys nekamba kanodziva kukangira pakatsvira dzimwe kagere pa number 7 ko pa number 6 pakabera 6. Asimamo Simon Mutambe the Cobra Kings namba refura kanzi hazvipere mushe akabondoka mudziko yamaisara kagerezwa kupa namba 6 Maswera say
wokanganwa mukadzi kumba, wokanganwa vana, wokanganwa namai vakakubereka, kogogo vaikanga nzungu nemhandire. Shuwa une chokwadi here wewe, wodla rifa zvako ugere kwauri mhiri kwemakungwa ikoko uchimwa wawa nezvinokora nezvinodhaka sekuti hauna kana wakakubereka kunge wakangodonha muti. Hanzi vakazovera zamu pamuhacha atova mahwanika. Hatisazokanganwe kana tichita garika ndete. Kune vamwe vaitadza kurara vachifunga kuti mwana yanodleko opfekei zvaakuenda kuchikoro, zvaanokusora kudai so ndomudziisa nei, ndomupa mushonga werudzi rupi. Nhasi nekuti wagara zvako bhoa watokanganwa, husina kana chekuchema. Iweweka Peace and Love Salon, the Beta Solution and more value. Apa Blue Jeans Radio Pacho, Mwina Hati David Chipoi, Baba Kudzipa Radio Pacho. Bangoni Zashi, Vaira Moyo, and the Varos Vakapera Nenda. Autenda Kuruna, Chief Yambongo, Chairman Sazia, DJ Latest, Simbara Shemunyo Matombo Saudo. Anna Boss Cosma Zirusere. Thank you so much guys. Pane patri kwenda pataka kusika so. Arabemba katsunga. Inzwa waye. Vagari ve Rustenburg, Breeze, Mafiken, munoziviswa kuti Peace and Love Salon yakavhura zvakare ine hairstyles anotiwo carrot, twist, freehand, hairpiece and many more. Haircuts anoti mohawk, cheese cop, police cut, box cut, ladies cut, brush cut and many more. Kuti munzwe zvakawanda batai DJ Latest pa number zinoti +276 13437323 kana kwenda pa email address inotiyo peaceandlovesalon@gmail.com. Uye nekuda kwechirwere che-COVID-19 munokurudzirwa kuti muye makapfeka mamaski enyu. Peace and Love Salon, the better solution and more value. Stereo music power. Apa number 5 Marking was in the Janja Express. Kambo kanodziko urama pako uchisunga purugwa nemutsonga wenyama mushauchatsirekwa mbuyanduokwa kumushakwako hanzi unenge waitako mari wakarora kana kuti wakarobwa kwaunogara ikoko handiti modla mari dzenyu mamunogara nawo ikoko vangadai vara nambuya madzitezvara ako handiti ko akaberekwa kana sendi kana spunu yeshuga chaicha inoenda iko hakuna. Aiwe ungadai uri musikana akarorwa chero ukanotya murume wako shuwa ungabva muchazotadza kumbocha mwari mborangarirawo mhuri yekwangu here. Hanzi ndakakutenga iwewe. Hanzi wawangu uri property yangu ndakakutenga saka zvinongoperera munomu. Iwe urama pako kuti ta akuru vakati chirere chikokurera akuru vakati chirere chikokurera yoda kuna baba namaine kuti warorwa shuga uchatenge vachipanedzara vachipiwa mazita nenyaya dzekukwata mutara benji kugara pabhenji vachikwata ora mwari kufuta sekunge wakazvariwa kwawakarorwa. Sungureta kudhuka mwana mdara nita kunakidzwa zvangu so. Amuso Friday kavika chinopera so.
Amazwesi yangu wa Friday kane ma lockdown aya. Imikali. But atiri kurirangarira ndeti. Amakorokoto ku Real Madrid. Ayakatora chimukombe anditi cha league. Asi ndakati gumbuke because babati yangu vaita seko na iye. Endro baka kai. Ndakutombotazira kuti Chelsea icharambere top 4 ndigopembera wandeti. Atichitambisa timu Venava nana ziye chava. Ana kai Havertz vakauya futava. Ateti muri parinana nditi. Andedze mutambo apa Blue Jeans Radio ana hati. Kuchitonhora nobvisa kabhachi vaendesa vabereki kufutu ndinyatsombotamva kuti vamwe vati vaendesa kuhaikoti tendai Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki yamaisisiriya vamwe vana vanoendesa vabereki kufutukoti vamwe vati vaendesa kuhaikoti tenda Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki chonyangano. Pane pandoda mai ndofunga ndo pasvika ndikati apa inzwa apa vamwe vana vanokwidza bereki ndege kusvika kuchando vamwe vachinakwidza pipi kusvika mufu tendai Mwari kutengerwa shuka nevana zvine laki machikanda. Amaki kusuwanongonakidza so pane pakamboya kumastudios eBlue Jeans Radio zikanza atika andiperi ngezve kuimba as long as WhatsApp ichingoriko chete mastatus nongotora iwayo ndogadzira chimbo ndikati uyu ndenyanduri manje agere zvake panamba 5 pakati nepakati pechirongwa rega tinzwa kuti panamba 4 pakamira sei akakubereka uve nemabhizinesi. Brighton chivara chibodo kambodo kanodziko rese anzi muupenyu so munhu unofanira kungozivawo zvaunoda wosarudza izvozvo sasarudzigwa zvokuita nekuti rese ka rakatooma hanzi ndafunga kusenza nemaiki sati ndezvechipo ndakuda kumboshanda nemagitare ndakuda kumboshanda nemagitare zvasekuru mana ndakabvira kunonzi kupeace and love peace and love saloon sekuru zvekuti kana mbuya wako akaenda anobuda here kudai vanobuda kuita ngirozi chai kuita mandara chaivo tirege kugara pano muzvikuru regatino pambuya vako kabari vaende ikoko kupeace and love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. For last week, 3 this week. My brother man, he goes by the name of Take Shwachari. The gem called Itaiwo Rudo.
part 3 papo kotita andina chimbo chakuti mukunakidzwa ndete laptop laku yampata kahle kahle. I hope I find you well wherever you are. Ndafunga chaimba sungura manje nemfana eisoka zvaimboita so taita misikanzwa andizvere boss Chamela akova say Dunlop zviri say never mind. This track is sitting on number 3. Coming up next is the number 2 track. Comes from my brother man, the Mofie Mukono, a younger brother to Makingwazi. His name is called Tindo Ngwazi. The gem called Judgment, from his brand new album titled Tamirira Judgment. Ijakwananguwe kuti zuva rijaramba kusvinura mwedzi uchapera. Ijakwananguwe kuti zuva rijaramba kusvinura mwedzi uchapera. Nyika yechidzedzereka sachidhakwa zvanzi vari pasi garaiwa pasi, vari mugomo musadzike pasi, vari mumba garaiwa mumba nguva yakwana. Aveduwe nguva ndodzodzoka zoita shanje kande andei ndichinakidzwa zvangu adequate sounds avaina Tindo Ngwazi Judgmento ndokamba kacho pa Blue Jeans Radio. Natsai marishongwa tingadzimirwa tichichera vamwe zvikadhakwa. Natsai chako matumbura tingapita dumbu iwe mweya une nzara. Natsai amoni mandoro tingasimbe nyama iwe mweya wakaonda. Anamirala anamushaiwa irosizoti ndaipa maitira zvakaipa. Nai baba naida ndoita sei kune musoro wangu. I need something chiri nice. Musoro wangu uchaita uyu. Aish, nai mai mwana ko unochemeko hauna kudzora zve Peace and Love. Peace and Love Peace and Love salon inogadzira musoro zvemhando yepamusoro ma free hand matwist nezvakawanda wanda. Oh nai eka rega nditomhanyirako nokuti nekazita kacho akandofunga kunoitwa zvemhando rokwata ndichagari pano ini chimhanya yamai mwana nekuti Peace and Love ndoshasha pakugadzira musoro. Peace and Love salon, the better solution and more value. Stereo music.
yatova mwedzi miviriyo kari pa number 1 Mashura Give Muchemwa nakutenda imese amakavhota nditi nemazita ine mitipo ine kumusha kwamunobva ikoko. Thank you so much. Nekereke dzamunopinda and I hope kereke dzani ndo dzamwari mumwe chete wandosevha inandi uyu wekusika denga nenyika kaoma iyeye wandoti Jehovha jairo madhimini oso ndokutenda yanditi kune vese vari kusubscribe pachannel yedu anditi Blue Jeans Radio Station. Thank you so much. Kokerai vamwe vazhinji vauye ku Facebook group yakanzi yo Blue Jeans Radio Station. Tikuri kutambe tose modrobo macomments enyanditi muri kumbofunga ene chirongwa ichi chiri kwenda kupi. Arega ntende zvikuru mwari wamasimba ose akatiunzira Peace and Love Salon kutiendese zvinhu kumberi atise sungura patsogoro kuti ta andigotenda ambassador wemoyo wangu ane baby amaichipoya. Thank you so much dear. Ndiwe chaja yanga unondipasa moto kuti ndinge ndakadziya pane penyoro ndiva nditi mwari vakuchengera vakuitire zvakanaka vazadzikise zvishiyo zvemoyo wako. I love you so much. Kune vese vanga vakateerera nditi mwari ngakuitire zvakanaka. Muchemwa arambire pa1 uyu ane nguva dziri ndakutiza ndakonekana nemi amusari zvakanaka. Bye bye. mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Salon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hati David Chipoyi tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yes, good to go.